Koma akadziti heti heti muri padare ati uyo ngapiko tamaro wotiti gwagwagwa atisoda kurebeserwa bichana topinde mukati mwenhau yedu bhozi rikuiziya katanziwe yako kuti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Kwete manyepo. Mwari ngaanditungamirire. Urikutaurira pasi Tamari unoti daidzisei ndizwa. Ndoda kutaura chokwadi. Ndara hako pasi muchitaura. Ndoda kutaura chokwadi ndakamira mukati medare raHeadman Chigodora. Ndoda kuti Mwari andibatsire. Taura ndizwa. Pamusoro edare. Inini ndine kwandakaenda nababa. Ni baba ndakaenda nawo pamusoro ngawavi apa. Avi ngekweku awo ndo kwandakaenda nawo. Saka kwandakaenda nababa. Takaenda takatenda kwenda ndegaba. Takaenda nomwe painga nehanzvadzi yangu imweni yaizikeni. Takaenda takati inini iwona na babawo chaicho seku baba akabeka babangu aingapo nehanzvadzi yawo yasara ivi kwe18. Taenda isu takasvike kwatakasvika. Ini ndakabva ndandotova taiswe pabonde. Taiswe pabonde munhu uya waindova wehakata dzake. Aindova wehakata dzake ina anoziva kuti chii chiri kuitika ipopo. Saka munhu aizvaindova wehakata dzake kwakuya kwaodini kwakuya kwakutogara. Ndatazoya tazogara inini ndo pandakabva ndazoite dambudziko rekuti inini ndine nguva yendinorwara ndichigare. Ndoda kuti iwewe unorwara chinokurwarisa chii? Chinondirwarisa chozikana ndibaba. Akadini? Baba yawani ane munhu wawo wakauraya akandokomise kwamupudzi unoda ipfungwa. Ndiyo unokurwarisa iwe? Ndiyo unondirwarisa iwe. Kwazouya tu mune futi munhu wakatsakatika mukati memusha wakwedu unowavi tete asi zvinozikana ndana baba aya. Avi tu aya ndo anoziye chii ndo anoziye nyaya yacho. Iwo pakazoende kozona akazoite zvekuzoende kozozvidzungaiva ngepamusara pekunga pakuti baba munini aya ndiwo aichichireketa kuti baba imimi ngatidini ngatifambe. Iwo pakazwe nyaya yekufamba anasopangana kuti tukwenda muso wakati ndo pakabva pazendisiya pazvihenga baba aya. Asi inini chinonyanye kunditambudza Headman baba aya. Amwese anga wawo hawo asi aya. Ari pekutanga? Iwowa. Amwese anga pindo hawo mukati asi aya. Tomutendere. Yakanaka. Sumudza babawo nditaure nawo. Maina. Mira kweko yesi. Mira kwapindo mwe. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. ndochitaure kudaro. Ya ndoda kutaure chokwadi padare raHeadman Chigodora. Kwete manyepo. Haikona manyepo ba. Mwari ngaanditungamirire. Mwari ngaanditungamirire. Taura tizwe mukoma ndiko muri kurwarisa Tamari kai kuti. Handisi kurwarisa Tamari bai. Uri kudini taura tizwe. Tamari uri kurwara ega u. Kurwara ega? Arwariswe ndini ba. Wakazone inini wacho pendiri nditorwara makumbo musana. Zviri kumurwarisa wakazvonepi? Kurwara kwese anhu anorwara aya zvinounzwa ngemunhu ere. Azviunzwi ngemunhu ba. Chiri kurwadza pana Tamari inyama ere kana kuti ipfungwa? Apena hakewo iyena. Kubvira baba acho achipo tatisika aindoti aigarawo kwawo ndichigarawo kwangu. Izwai washarukwa? Yepewa changamira. Ya teramira zve. Tamari nyarira iwe.
Ndiri kuti ndichitaura mwa munhu achitaura. Imimi wakurimi. Mukange muchinditaura pamuri papapo zera renyiro kuti handizivi kuti chiri kumurwarisa chinyi. Chiri chirwere chepfungwa. Musha mwenyu mune vanhu vanorwara pfungwa here? Kurwara kwari kuita kutorwara. Ati kune vamwe here asiri yena. Anopera. Neni ndiri kurwarawo. Munorwara pfungwa? Kurwara mwiri wangu handi kurwara. Izwa vapangira samhanya yenyumba. Ndati muri kurwara pfungwa here imwe? Pfungwa zvinoita futi. Mwakauraya munhu here imwe? Ndisi kuuraya munhu dai. Hamuna kuuraya munhu? Uyo uri mupfuma kuti mwakauraya munhu? Kunyepa uku. Totsvaga sei chokwadi chacho? Enda pane munhu wacho kuti guva racho wakauraya wakafusiripi. Hamutarisi yena ba ndakauraya racho. Murutaura nenini? Hamutarisi yena ba. Ati chinoratidza kuti hamuna kuuraya munhu chinyi? Chinoratidza? Hino wakandiona. Chinoratidza kuti hamuna kuuraya munhu chinyi? Hino muri kuona kuti ndakauraya munhu here? Iyena ndiyo ruzona saka ndiri kubvunza kuti. Unonyepa uku. Handisi kuuraya munhu baini. Chitaura chinoratidza kuti hamuna kuuraya munhu. Chinoratidze kudini? Kuti hamuna kuuraya munhu. Hino munhu wacho wendakauraya muri kumuona uri papi? Uri papi? Mira ndichimutaurira pari munhu yena. Uripi? Munhu wacho uri pana Tamara, wakagara pana Tamara. Ngabude ataure tizwe. Zvinozomunakira pana. Tamara unotenderere pfungwa ufu. Zvinotenderedzwa ngenyi? Ini ndikado kumupandira munoti kunyepa. Alright, imimi mbogarai makadaro imimi. Imimi ndi munenge munoti teerere kumasure kwaya pakukura imimi. Ndiko mukuru pana ako manasari apa nditi. Ndiyo. Ngatike ndikwa. Singa ni baba. Ndapike mhiko kunyepa baba, toto ndipike mhiko kunyepa. Kuti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHedman Chigodora. Ndoda chokwadi pamberi pedare raHedman Chigodora. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari nganditungamirire. Chigara yenyu mutsana. Ndipe chiri kurwarisa Tamari. Ini hangu kuta chokwadi ini kana na chimwe. Apana chemunoziya? Kana na chimwe. Uri kundorwara wega? Ndakandorwara kuti urwara because nguva zhinji ndanga ndirwara. Ndakatozwa kutoya mani manjuno. Handina chimwe chitende tomboziya. Alright. Oyo, Brian. Tamara isu techikura takandokura ichindorwara musoro kudaro. Anditika zvechindozi kundobva baba waripo munzira dzaindongododini kundodaro muri mwaomo ese. But hapana kazombozviverify kuti chinyi chakadini chichinokonza but kurwara ka unorwara kubva kati mufamily mwawo mwese anongodini zvaingotonge kundodaro. Mazvona kusvikira pana iyena kusvika pari nhasi. Ndichikonzerwa nei kurwara kwawo? Hapana ukazwa sozvisise chikono zvakamira sei. Iye ndiyo nongowa ndotaura kuti ndiri kukonzerwa ngechakati. Chiri kuita kuti musazvisesa chinyi? Chiri kuita kuti musasesha kurwara kwari kuita chinyi? Zvinoenda koita pamafamilies edu kudaika. Aya kumba kwawo anoberekwa ese baba uyu nemusharukwa uri handitika. Saka ayo mumba mwawo tingati infect nawo dzoke kumashure. Awo musharukwa uyo kana baba anoberekwa ari ese handika. Pakafa baba uyu handitika hatotangi guwa ngeawo. Asi aya mufamily mwawo akumira ega chitinozviitira tega. Saka kuzvavhara takatomotora peace order isusu. Tanomboda kudara kwayatendiyo. But tione peace order. Anotisi amira tega. Imwe tindomone kupi marufesa anoberekwa pangia kwa mwese hauiba. Anotozvimira chita atega. Kakapangira kari ukona. Tushamisa cheese studioko isoka tore peace order. Tikavana tomenda usivo kuti tine peace order stauzwe kuno zvikazi imwe ndai motere inspector ni Hedman nyasa mutori pane chipane peace order. Ndio mamira kana nyasa chakwa kuzvite follow up. Tatombobatsira mwana kana ake kumashuro nyasa tose peace order ade kuapisiromba. Tatora naye tazimwa kuti vatora naye maperekedzwa kunani kuna baba wako taendesa. Taendesa vratoro kusumunga samu kutadzwa ku civil court. Tatongwa zvikazi maipinde mukapwa Tamara mitwa mapurisa pofast akaza auyu unorwara njero. Ndikundosiya kuti adini. Petakata tatine chiro chitobatsirawo but akangando zvandotikwidze kudai. Yanosara nisu. Ndofunga third time tichiwa futi kwa Hedman tikamena futi kugomo tikafuti pa last time papa that's third time. Chinoenda kuitika ngeshokoda izvi. Dai mwana wako ari kurwara waidini waitarisa riva. Waifambira. Uyu zviri kunesa pana Tamara akafa zvinobva zvapera here kana kuti zvinoenda kune musharukwa here kana zvinotendere mudzinza rese? Kuti zvisafambira mudzinza rese chii chatinofanirwa kuti tinge tichiita? Mogadzirisa. Alright. Taurai tizwe mukoma.
Muri kuzviona sei zviri pana Tamari zviri kukonzerwa ngei? Mataura matauro emwaitawo ndiwe ndichiri kutaurawo ngabatane ese as a family obatsirana. Anobatana ndianani munenge muri timu? Tese tiripo. Saka mandoona ndiri panapo ndiri muzukuru ini. Mwana watetacho. Mai angu ataze kuuya saka atumeni. Uri muzukuru? Ndiri muzukuru. Saka tauya kuti tibatsirane semaona maurire ndaita. Ngatibatsirane tese tipedze dambudziko iroro zvinakire munhu wese. Ora koyo pangira taura tizwi. Ini nangu handina chekutaura ngenyaya yekudi yezviri kusangana naTamari ba. Because isusu pakundokura kwese kwetakandiita nababa edu kusvika chindosvike pakundofawo. Atinobva takambete chiro chesina naTamari ba. Mondoziye kumamisha zvimuna makandoita. Aya anonga ari kuite zvawo anonga ari kuite zvawo. Saka inini sinzi upenyu hwangu hwesika kuti anguita wakama across ngenyaya iyi kusvika nhasi uno. Saka panyaya yacho inini handina chekutaura ba. Bosi handina chendingatomboziya kana panyaya yacho. Kana usina chekutaura yongozika ngairi kufamba inofamba ichitsara irota una chekutaura. Ngozi hadzitsari ba manje kare but ini handina sei ba pakutaura bosi. Ikasvika mira pangira mira muri makadai izvi. Ngozi iyoyo kana mhepo yekapinda baba kwe unoisepiwo. Perazi mira nimbotaura kutaura kumanzi. Ndadoti sangano nombuso wangu. Iri kubvira kumashure kweseka mukuru wangu ka. Nyaya irapa ngeyekuti ka kumagarisirano aita akuru kare ka isatazi pane mhiko dzawo dzaanonge katemberana kare kare dzinonga dzakazi musiyana mfano cross maboundaries iwona uba. Ngekuti zvimwe zvinozoitwa atizozvikoni babhosi tiri ana adoko. Saka iri nyaya iyi manje ka inini handina chekutaura kana kupindura panyaya iyo iyi bai. Ngekuti inini kubvira ana bachi ndoripo tatakandozi nyaya idzi tatinobva takambosangana nadzo basinzi upenyu kusvika tichikusvika tasvika izvi. Saka handina chekutaura hangu panyaya yacho ende handina chekuita because kana tikaite zvetinoita kana zvakuzopikidukira zvakuzotinetsa inini handizoona mavhikiri nezvita because we are too young. Ndati nini urundizwa ere pangira ine mubvunzo ndakubvunza wazwa ere Tamari achiti babangu akauraya munhu ndiyo rundinetsa panapa. Prazini ndilombotaura futi chimweni ndosangana nobvunzo sekuru. Wazamba kari chikubvunza sangane ubvunzo wangu ba. Sangane zvendiri kubvunza. Kuti ndati nini uyo Tamari rotaura babangu akauraya munhu. Baba ipona pandisi kuziya baba chipindura kuti baba charipo. Ndinopindurwa ndiwe. Kuti chendinopindura munhu wacharipo chiri muri. Chendinopindura muridzi wacharipo chendinopindura ngechekuti sekuru. Unobatsirwa ere kana usina batsirwa? Ndarisukana no bai. Ngozi dzekumushango nyari dzo dzirimushango chigodora ba. Kutouya kutoti kubatsira ise kuya kwaita umwe munhu achitambudzika. Alright sekuru tichiteramira ndosamhanya neni iwe ndichakubata nemhosva yawo. Ngatiende. Ndakubvunza kuti inini munhu wakaurayiwa ndibaba Tamari awo. Uri kunesa pana Tamari apo. Ukauya kunesa umba mwako unoita sei? inini Dzikisei muko pasi imwe. kana pachidofamba pofambwa. Unofamba nani? Uri kundinzvenga pakutaura kuti rosairira kune imwe mhuri. Unoda kufambire mhepo kwaifamba waibata wazodini? Unaigadzira uchiisepi yakaurayiwa ngeuyu? Kuti mhepo isaenda mumba mwako isaenda mumba mwawo isaenda mumba mwawo inozwinyi? Matunduru akandikaibereke yenyu ziza wacho ndowarwadza imwe mwana. Mwakuita mateterwa natsvina usiku. Amene wakaita. Aunoramba. Ndafumairiwa paruwanzi kati amene wakaita so akaita chizoji iripo. Uyu ndiye akaita tsvina yacho. Chibatsirani akakufusira. Handizve kuti musanuhwirwa pamba ipapo. Muri kuteerera godo mbengo dzana baba wenyu wakafa kare kare. Utongi hwawo ndo hwamuri kuteedzera. Boundary rodo kutarisa pari nhasi uno anhangani pakati penya pachikuita zvemishonga pazhinji asapera hwanda wamachechero ndizengoza. Pane kuda kundohwanda nechikunwe munhu uri kuoneka. Uchikanganwa kuti iwo mangwana unofuma wakafa vana ako anode chinotairira. Dai muri kutobatana ipo papo kuti zviri kunesa pana Tamari ngachinesane nemusharuka isu sevana semhuri tobatsirana kori pangozi yacho. Hapana pachambone chiro pamusharuka takandomuziya chidoruke mabhasikiti nematengu. Nedzimwe dzembwana uraiwa kwakurukura kwekurombere matengu.
imwe mwacho hamuna chamuri kuziya asi mwana ndoda kuzora racho riripo Ndora uri mukwambo kwakushashe kutaurawo. mwana ndoda kuzora Ndakauraya munhu wacho uripiwe ndakauraya wacho. munyarara wakuri Munondigumburawo. maona kuti ndo zvacho zvakaitwa nemunhu mukuru wedu isaipa mwana wenyu ndamboti chikoyo Chama ninyarreka niwo. ndokubatsira here kwauri wasuda kubatsirwa Tera mirewo. baba chaushaishuta chipira dzungu rako bva uri pusira ndiri kutaura kuti inini mbodzikisa nyuma mhoko wenyu mukuru ndiri kutaura kuti inini imimi hamuna chemunoziva muri wedzinza zvemuri wedzinza mhepo haisarudziva kuti hamuwirirani panyama mhepo inopinda pese penenge yaida kupinda musingawirirani munoramba inoite bhando dai ichitenderera bhando ichitenderera kusvika imwe musharuka iwe Yekudongedzei inini kuti ai ndakauraya munhu ndikakande mwamupudzi. Wakazviona ndiani? nyararai kana wakuri Indaa futi yaari kupara. mhepo yakanga iri kutenderera kudaro ichasvikire pakooneta anhu akafa anoita shungu ndopazoti payapinda yakomonya ichibve kumonya apapo ichiomonya apo end of the day muri kutanga tichikudaidzai kumatare kuno kuti taurirane muchasvikire pautemana nematemo musha mwenyimi nepamusara pemusharukwa kana akauraya munhu kana asina kuuraya munhu musharukwa uyu wasara uchizi ndiwe baba chinhu chikanetsa mumusha ana akati ngatifambe ukakundikana ndiwe muroyi ruri munyepera here mukoma Saka anhu mwese mwakundiite muroyi inini. akusvugadzise zviro musha Ngekuti ndakararamire dai ndakafa zvitori nani. dasi unotaura Zvinotaura zvinogumbude munhu hana inozvimba kudai. Hazvizi kunaka ba. Ndakauraya munhu inini upiwe kuita ndakauraya. ngezvekudai zvevakuru vangu dai muri kutokumbira kudare dare woye inini ndiri murume ndini ndasara ndiri baba handina mari pandiri panapa iyi mhuri yangu inini handina chendakaita mukati mwekurarama asi ndakuda kuti ndizvichenure ndigeze maoko pamberi pemhuri yangu kuti maoko angu hana ropa ba Ndinochenure zvichose ndisikazivi inini. hamutoti ndinotochenura futi maoko acho Weninochenura wacho ndakauraya ngana. Dai ndakauraya munhu. Ndinoti munobvuma here kuende kun'anga amuna we ndakauraya munobvuma here kuende kun'anga ndakashaisha. munobvuma here kuende kun'anga Kuti muine mari yacho tinoenda. Ina mari beni. Alright, mira msharuka ndodo kuendesa kwa mambo yo nematauriro ako yadokorota uibvisere mari kuende kun'anga Handina mari ba. unozotaura Ini ndiri kutorwara. mira nyora isarake pasaidi Dai mwanyora kwenda kwa pasai. mambo na nyaya Ini ndiri kutorwara makumbo ari kurwadza. Musana unorwadza. Hatisi kurambana zvaka mukati nyandi kwa mama anditika. Tisu anhu hacho dai taigone kuti zvinoita anditika. iwe ndaitokukumbira kuti bvai ndaongo vumwe nyava iwo nyavava uri muzvikuru bvaini nganyava vechangana chadziri pamudare muno wonodo dhilani munhu oteerera Pamusoni mbotaura handisi kuramba nyimati nyaya ende mberi of course ka. Musharuka wazve muri kuona munhu uri kurwara tinochitomupe chikafu nekudini andika. Dai zvaigona proof itozi pane munhu wakacherewa pane zvakazodaika. Taigona ndoti zvibude pachena zvingoti reru. Pasiko timbodai zvizvi zviri kutaurika handitika. Taturi chitokumbirawo tiri isusu. Muruzvona kuti zvingobude pachena. Pauti mbosiko timbomhanye kudai timbodai zvikabvaza ndizvo kuti hazvisizo tatuweste mari. Alright, inini ndezvekora mukomana wangu. Ini ndaida chokwadi chachayo kuti ndazoziva zveshuwa mukoma wangu akauraya munhu here. Uyu chokwadi chacho wakambochionipiwa. Chemukoma akauraya munhu. ndodobvunza ndi munhu pamusoi ndichimudaiva baba ndimundi ndagara urwisa zveshuwa zvakafamba sei. ndagara urwisa ndozokudaiza Aita tamari zvese. Zvakazvioni. Kumutaurira basa. Aita mbotera mirai mwati amuna chemunoziya bai Nyararai. amuna chemunoziya Imimi zvemabvunzaka mabvunzo mubvunzo wakanaka Ehe. zviri pomwe dai mataura kuti toda kuti tiende kozvinangisa kuti Aiwa. zvirwadze mwana Ndinoti mwana Mira, antaure mazira anozviita aiwa, kuti aiwa. akauraya kudai. imwimi wapo meimwimika handiti imwimi ndimofanira kuziva kuti mwana wedu uri kurwara asi watipuma ngekuti ndimwakandiisire munhu wakafa handiti imwimi kuti muzive kuti ichokwadi chataura tamari kana kuti handi chokwadi munopruvha sei atati munopruvha sei Saka ndari kudzoka futi kwaari. uyu watopedza uri urwarawo uyu murwereka mirai ndipo abvunzo pemwapimpi mwabvunza papo mirai tikubvunzei mukoma mirai timbokubvunza iwo mwana kana kuti mwana semukadzi muzukuru uripo uyo uri urwara here kuti asi urwarawo Aba. unomborwara here kuti arwari
Unoita zvenguva. Chinomurwarisa zvenguva chinyi? Imwimwe muri musharukwa musandirwanda ba. Kurwara kwake ngekwepabonde ere, kwenyama kurwadza ere, kuti muropa kana ngekwemupfungwa? Hayi ngewomoni mupfungwa. Ini ndinozwe kuti muri kumhanya kuenda mberi, muda kuzwe ndisati apedza nemunhu. Muda kuzwe. Ngati zvaari kurwara mupfungwa, chirwere chaMwari ere kana ngechasatani? baba acho akanosiya inorwara. Kudai kwekuri kuenda, hayi chirwere chiri kumurwadza ngechaMwari ere kana ngechasatani? Ngechasatani. Muri kuzviziya? Chirwere chaSatani chiri pari, ingozi, chikwambo chinyi? Hatichazivi, saka hatiri kubvunza. Zviri kuitika zvakamboitika ere musha mwenyu? Kwaari iwona. Zvakamboitika ere beside iyena? Hakuna mwana izikwedu hatitasangana. Iyo changamira. Kana aimbohwavawo futa. Api? Ibanjosa. Apeno. Kana banjosa aipoteta akatomboya futi echitombopenga. Tamari wazichimbonyarara. Abatsiriki, Tamari wabatsiriki. Ndakudzingirwa ndogara kurwizuko. Ende ndiri kutaura ndokupedzisira kwakakuita nyaya dzakaita seidzi. Ndinondoda munhu anoteerera ndichitaura naye. Wachidaidzira abereki ako, chinyarara chitaura neabereki ako, hausi kuteerera. Ndipedze kutaura muzwe zvakaita kuna zvakanditaurira baba acho. Atichimbonyararai. Muchataura. Taura tizwe muzukuru. Nyaya iripo ngeyekutoti tobatsirana nawo totsvake mari toende kuna anodzekesa tonatse kuzwa kuti zvakambofamba sei. Ndozvo ndiri kunatse kuona zvakajeka zvojekere munhu wese. Wozi chandiri kudai nini ngechekudai. Ndichinyatsa kukuona yapa kukuendesa padare riri pamberi kutoona kuti muri kundikwesera. Asi chendaitotarisira changa chiri chekuti mugare pasi semhuri. Mukandibudisire muromo kuti hamusiri kuwirirana, hamusi kutsikisirana mumadzimba. Ini ndari handizvizivi izvozvo. Notarisire kuona vanhu vari vatano vakagarisana zvakanaka. Kana mukauya kwandiri chiwirirana, nebasa rinotifambira zvakanaka. Chanenge ndiri kutarisira chinenge chiri chekuti musapedza mari dzenyu maningi. Kuwirirana semhuri ipapapo. Mawirirana semhuri, uye muzukuru uyo ndiye musekiriti wangu. Ndiye sekiritari wenyu. Munozvifambira, kufambira kwazvo handikutendai mogadzira. Munofamba muri pasi pangu semhuri, moya motaura tazwa zvakati nezvakati nezvakati. Ndochikuti chifambai makadai kuti mugadzirise zvinhu zviteramire. Zvinhu zvoita zvakanaka. Munasondizwisa nhekwa pangira. Munowirirana ero kuti ndidaro. Usingadi kupipita wirirana nezvendiri kutaura ndiani? Angachidaira nezvitoda kufamba kana. Madari kuti Adare zvaari. muri kurerutsirwa ka inini hatitika. Muri kurerutsirwa zvino. Kubatsirana kwakusirina neri. Kubatsirana ziri right ngekuti Pamusoro wana baba pangira. Izvire kuti baba muri kurizwa. Muri kurizwa ere? Baba ndiani apa? Handimwere. Ndimwi kaimwe. Unotero masure ubaba ndiani? Urukwene musoro. Right. Muri kutaure kuti uyu mwana uri apa utamare uyu ndiani wenyu mukamwe chimona? mwana wamukoma. Mwana wani? Mwana ndiani wenyu? Mwana wenyu. Mapaswa. Mwana wenyu. Mapaswa. Saka imwimwi muri kuti baba acho akafa kufa kwarowa. Ndozve muri kuita kai kuti asi chinei bai? Kufa kwawo zvarowa. Baba acho akasiya anditaurire zviko yakanditaurira. Niko yekuti ndiye iyena uyu. Yekuti uyo. Yekuti niko ai. Moda ndizitaurire. Taura izvo ndozvirudikane padare bana. Mukoma angu aiti ari kurwara. Ndaiendeyo kowaona. Nditenge nyama ndichiapa ngati mukoma imwe mukanwa mwenyu pamwe munoite pamwe munonga kuti reru mudyo sadza. Ndoapa. Ndichitenga shuka ndichiapa.
kwakuchitaure kuti iwo kwautore shuka iya nyama iya mukoma asi kupuwa iwo utore achirya ega na mayacho anga ali kupengawo futi handi kuti ba anga ali right oba adaro izvo ndochende kuona mukoma zikazi uri kushupika ako mahara iwe zvawakanditengera zviya zvese handizi nekuzviryaba ndikati zvakaendepi nyama iya shuka zvingwa zikazi akarya ega namayacho namwe Nyaya yake akazofa anga ainawo paumba airya ega mukoma achapuiba saka ndo zvine pfukwa iri kumunetsera ndaende koona mukoma zikazi mununa panapa inini handichina upenyuba zviri kunditire mwana zvakashata zviri kunditire mwana zvakashata ndi mukoma Taurai chiro chiripo chinangwa chacho chendiri kutaura. Uri kuhwanda baba. Handisi kuhwanda. Kuhwanda henyu asi sure kwako nitaona kale kale. Handisi kuhwanda ba. Mazizwe. Munoda here timuendese paseri pemuti apo. Bomorano anoende kwenda kotaura zvese apo. Munoda kuti munoda here izvozvi totopuwa bubu ndizvi kokona wotipa munhu wawo apa totore izvinovhomora apa tiende paseri pemuti mutaurirwe zvese zviripo kuti mukazviramba munobve mwakupenga kuti muchizviziya inini munoda here mupetuke kuita ulire mwana uyu nditaurire itizwe baba musadaroba kana muri baba simudzai wana mapazwa here dzarai mabhachi newana mapazwa modzare mabhachi vakomana wayo simukai uyai timbovhakacha mapazwa mombovhakacha mosiya akadzi ari kumadzimba echitsaire imwi munombotange kurumbe kuramba ngenyi hamuzi kuzwa here soko riri kutaurwa apa simukai nemhuri mombofamba kuita baba chaiwo chaiwo ari pamusha naari pasi anozivawo kuti takasiye munhu mapazwa mofamba mozwe zviri kuitika mukati mwemusha mangwani uyo akauya nesusu penzi kumupa amufari here uye chiuyawo echumupe susu penzi kuti tengai shuka amufari here saka hino simukai zvekuti iri mhuri yenyu simukai mufambe mumbozwe zviripo mouya chakata motaurirana amunauya pane zvakati kwakuye kuna ishe motauroti amunauya takazombovhakacha takazozwe zvakadai hino amunauya zvinode kugadzirisa mapazwa uruzizwe zvakanaka baba akandye matunduru kare kare ana asara achirwadziwa ngerwadziwa mapazwa imi mumobva mandonangisa kuti apeno zvawo ngezvawenyu munofunga kuti munonga makatogarirwa mberi kwebuchaenda musafunga kuti panapa ndo pemuriba idandaro pemunokagara poti muri kufunga kuti mwakagarika mukanga mwakumusorogo mwakupuwawo utongo hwemuno musadaroba zviro zvemuri kuita gadzirisai ana amufari here raini rakadaro rechinga abve kumabasa mwechiuya muchigadzirisa muri kunzvenda zviro zvemunoziya baba imi ngatida izvi chandiri kuona wapangira chimbonyararai chandiri kuziva ngechekuda zvimuri kwapangira kana vana dzichinge dzasara dzanherera inenge yanhawa yebenzi inondoitwa chese chada kuitwa chongoitwa vana vakasara dzanherera vapana mai apasina zvirutarwa napangira zvokutaura kuti hanzi waibi ndaitiendesera mukoma angu nyama neshuka iwo achitora chindya namai avo zvingaunze pfukwa kumunhu nyararai mukoma akazonditauraitaura ndakanyarara nyararai vandonyarara nyararai kana tozobude mudare musina kubvira mwataura ndozvida munase kuzwe zviro zvacho nyararai ndinozwa kuna amwe nyaya chiri kuita pane musharukwa uyu nhoroondo dzina tamari hadzisiri dzekutamba ndizoba munhu wakabva mujeru hazvina nguva vanhu vakapangira hamuna kupatika ba akaendeswa sakatriki unity munhu uyu koteswe brain hurumende ikaona zveshuwa munhu une 1 bishot iri kukonzereswa ndimwimwi ndati nyararai kusvikira mwandobude mudare nyararai ngekuti mukandakauraya munhu ndipangidzire chitunha chacho chendakauraya chacho kuti chiri panechi kuti ari wakafa akauraya handi ndara yangu beni handisi kuuraya munhu beni zviri kuitika ngezvekudai zvikune mhuri yekwapangira vamwe muri madukutira makafanana nemunyurwi
muri kundofamba kusvikira maenda kodhumira nemuti kwakuchinjenzira kana dombo. Musi kuziya zviri kuitika mberi. Mutori kumashure mungatsvukira ganda mungaita sei kana kupfeka zvakachena. Zuva ngerimwe gaurudambura musungu. Haasi kurarama asharukwa. Ari kuswera ari kuchikuwa akabata ndiro achideketera nemazita enyu nemitupo yenyu. Ijana chete riri pakati penyu asati chasvika pauri. Dai muri vamwe tangai maziya kuti zvechiri pana Tamara chikabvapo chiri kuenda panani. Wozoti chiri kuenda pendiri. Zviri nane zviri nyore kuti mubatane. Mufambe mutsvage zviri kunetsa mufamily menyu. Masvaka zviri mufamily menyu zviri kunetsa kana akaramba uyu. Uyezve kwetiri madzisha isusu mwazvibata zvinode kuripwa. Tokupai gwara rekufamba ndirozvo. Famba mwakadai, famba mwakadai, famba mwakadai. Moripa yachizvota nhari kuripa sira ndikuripa ndakazviita. Musafa makafunga kuti kune ng'anga kana chiporofiti chinorombesa munhu chita ndaura yemunhu wozobvuma. Kana bvuma ndakaromba unonga warwadziwa. Akandobvuma basi ndakaura yemunhu unobvafa. Nourombwa wakaitiswa ngemunhu akamurombesa. Mukamubvunza kuti kuuraya kwakaita mari yakanga ruda akapuwa mari pamwe akapuwa $50. Pasina nemari. Asi nhasi uno kutemesa muwanhu wokama musoro. Hamuchararuma dzimba ana kurwara kana kuita sei. Nyaya Tamari iyo mozonakirwa rimwe zuva Tamari wafuma akati kakanya kufa. Mwakunakirwe kuende kotenge mabhuku otenge bhokisi. Mwatenge chikafu chekuti adye parufu pake, ana adye parufu pake. Ari mupenyu hamusi kumuchengeta. Ari mupenyu muri kumuisira mhepo. Muri anhu rudzi. Hamudzamirwi nei. Mweya yenyu yarwadzi ngenyi. Ini handisiri. Imu muri atinyararai. Banodo kutaura ngoti zvemuri kutaura ini ndiri kuzvizwa. Zvimwe zvacho zviri kundikwidze BP. Zviro urozo zvikudisa ndapedzanewo. Ndakauraya kuti vanhu vakapangira. Wendakauraya wacho ndiani? Vanhu vakapangira. Batanai. Kuuraya munhu nekusauraya munhu handisi kuzvitsvaga. Handina kutumai kuti makauraya munhu. Imwe ndiri kuti horaiti apangira hamuna kuuraya munhu ba. Imwe mwakachena. Maoko enyu haana tsuke ropa bawo. Akachena maoko enyu. Ndimwe muri kukonzeresa ndimwe baba. Mwakambofamba rukazisa zviri mumusha. Mwakambofamba rukazisa zviri mumusha. Zviri mumusha zvipi? Musha wenyu wakanaka. Wakanaka here? Musha wenyu wakanaka imwimwe. Usanaka nge. Ana asi kurare mudzimba mwoyo. Pamusoro headman. Kudai kuti ndaikumbirawo kuti mushauri kwauti ngaabude ngambobve munomu. Timuteka-teka aendewo miroko. Titaure neyoung generation ngasimuka aende uko. Ngabve panapa. Arime. Ngasimuka aende uko. Ndasimuka imwende uko. Chisimuka imwende uko baba. Chisimuka imwende uko. Simuka. Tonosia new generation apa. Mushauri kwanga aende uko. Toti disable. Simuka baba mwende uko. Ndemo mira hapa. Simuka baba. Amwende baba. Ngi. Mapurisa munamuise simbi akakado. Mirani munhu hapo. Amwende baba napa. Pamusoro dare. Ndinorombo kwazvo. Chirundirwadza apa ndibhururu wangu uyo Braino. Ndiye mwana mudiki pana nesi ari apa. Hapana chaanotoziva uba. Asi techida kutarisa pachimiro chinonga chiri kutaurika. Pamuono uripo. Hungu Tamari nhasi ndiye uri kuonekwa ari udini. Ari kurwara. Mubvunzo wangu ndoda kuti mundipindure. Tamari ndiye atanga kurwara nepfungwa here mufamily yenyu? Baba kwenye tumbo ya kusara iri kwemuri. Ndilo ripano umwe ndiye kutanga. Akurwara kana mai yake engo. Right. Pemuri ipo papa pana ukamborwara pfungwa here apa? Pemuri ipo papa. Apa mumuri yenyu pemuri ipo papa. Pana ukambotenderera futi musoro here? Mazira angu inini azvidi zvakaitika hawo zvoti ndichakatsonga. Haini mazira angu. Wakapotsonga? Jose? Jose ndopi? Right. Tamari uri kutaura kuti Jose wakambotendera musoro here? Haunombotendera musoro here? Wataura ikaka? Alright, pamusoro iyi. Mukoma Jose. Tinoziyana? Amunizivi. Koma Jose, taura chokwadi.
amunombovhiringika musoro. Chinoita ndaimwedo. Oh, zvakanyanya. Alright. Tiripo papo. Tamari unotaura izvo. Noti ripoti yatamari kuti izosvike kunokuka. Kune kweinonge yabva nako ichidai. Handisi wekwapangira baini. Handitika. Right. Ane shopu pachishako apa anga akuita shopu ndiani? Babangu. Ainzani? Pangira. Kupita uri? Akashayika. Nekuda kwei? Akarwarawo pashayika. Akazvisungirira ndiani? Babangu. Right. Hanzi akazvisungirira ndibaba wako. Nekuda kwei? Handichazivi hangu. Uyu ozvisungirira oenda, uyu otenderera musoro. Saka musoro wenyaya unonzi muzukuridzwa kune nyaya iri apa. Handitika. Musoro wenyaya uri kunzi sinzi paine wamwano wakuru zvinhu zvichiitika izvozvo havanotsvakurudzo yekungoti zvinhu zviri kuitika izvika regai timbozvidini timbozvifambirawo kuti tione kuti zviri kubva nepi zvichienda nepi. Mobvunzwa moti kungorwara kufambirwa zvinasombogadziriswe zvisasadaroba ndinozotaurira izvozvo kuti ngazigadziriswa tese kudaiwo tochizvifambira tichizoti zviri kumbofamba sei nekuti garai makaziya kuti munyika yatiri muna nhane makuhwa yachokwadi handiti muri panzwa. Saka zvave nemakuhwa pakutendera musoro kwatamari ukoko anhu anonga kutotanga kutodini kwachishako kwakamboizwa shopu zvikazodai Peter handiri kuzwa mainformation isingoni murungu bvuma ikuhwa asi rubuda rechitoti Peter wakazvisungirira uyu unonzi kuti baba acho akazvisungirira Peter akazofawo nekudini zviri kuti mumakuhwa imomo munaona makuhwa enye munonga muchifambisa mukutaura saka kana zvichinge zvichiraima neguhwa zvezveka panonga paine nyaya mukoma uyu. Saka semuzukuru tokwedzokesera kuna headman onai kuti mafambira zvinhu zvibude pachena nokuti chinonga chiri kudiwa anza izere yakakwana ndizvo chaizvo kuti takazofamba tikadai tikasangana nezvakati ameno kumberi kwazvo ndizvo chaizvo ngatida izvi dare rese nosungira kune iwo muzukuru tingawe tingataura zvakawanda tingadini chatinoda kupona kwemunhu utano hwemunhu ndo hwatinoda ngatinetsane takagwinya kwete kunetsana umwe ari kutendere musoro kana kunetsana umwe ari pabonde hazvipi chimiro chakanaka. Zvandinoda kuti munge muchiita, that is the word of command yandoda kuti muite. Vanhu vakapangira pane 1 2 3 4 5 iwo muzukuru wechi6 handitika ndoda kuti mutsvage mari iyo handisi kuda kuti mupei nini mari iyo muri kuti muye pano mondirekera kuti mari iyi tauya nemari yedu yakwana iri panapa ndochimutaurira zvekuita moita zvekuita zvacho muine mari yenyu mumaoko. Mari iyo ndiri kuida musi wa 8 handiti ndo pachine next isiri direct musi wa 8 mwakutinyi zvengoma taura iti nyaya yanga ichinetsaka headman ngeikuti inini baba wangu inini ndiye uri kuzipita ega wakafa nditika nemwana uyu ndatatanga kutomona iye ndichimuona handadzizveshuwa mwana wabamnini but ndasikatomakana ina atondiziva magarisana edu baba wangu inini akafa zvisikatowirirane bana aya kana kutanga kutomona tama ndatanga kutomona nhasi izvizvi saka misha change yakaite tete muone mamirira azvo kana kuti mungasunganidza muchida kutamara kana kutibvunza ndiani handizida asi ndiri mwana wapita ndiani aripo ngatida izvi kuva muchitadza kuziyana padzinza ka akungawo kuine problem ba saka ndo zvazvichinetsa muri kuti here imimi hamusida kuti mugadzirise zvinhu zvemushana nekuti makabudikirana dare ndo mutemo waro dare ndo mutemo waro magarire enyu mataurire maitire maitire munenge muchiitirana uko semhuri. Inini ndiri mudare muno mhando andinenge ndakatarisana nawo anhu ari kurambana mudare muno mundokwanisa kuti adanane muno ndokubasa kwangu chaiko ari kurambana chako ndoanozveshuwa pane kodzere kuti anhu arambane ndokwanisa kupinda mukati kwazvichirambana wechenoda upenyu hwemunhu munhu ange akagara zvakanaka handisii munhu achipinda mumandondo zvendiri kumutaurira izvi dzinza rekwapangira muri twandu kushoma-shoma imwe pane ari apa pamvuruda pane ari padzera apa muchina amwe futi hapasina
Tikada kubvunza kuti nana akomana akawanda ndiani pano una ana akomana anopfuura 6 era. Ndiani ngasimudze moko. Kwati zinza renyu rakakura. Une 4 ndiani? Une 5. Mwega. Amwatori ndasikana mazibali. No. Alright. Zvinoenda kuite ngozi hama yangu. Wati wewe wabereki wedu wakafa wasikatowirirani. Zvinoite ngozi inotsara irota pamuwirirani kuti munowirirani. Saka tosiya zvakadaro here. Nokwachita mbiri. Ndiyo ndosangana newe. Handiumanikidza zvinoitike paropa rako. Ndandosiya yakadaro here nyaya. Amero sanata rino kuzvazvi dai. Zvino manje chendinoende kuita ngechekuti handisiyi yakadaro. Kana muchikwanisa kupere kufa mwese anhekwapangira nekuti mwagadzirisa problem iyi ifai mwese. Kana mwese muchipera kufa kuite mufushwa nekuti mwazoripire ngozi dziri kunetsa. Ngozi dziri kunetsa dziya kwakushukura kuti muri tiripira ngei. Ingozi kaindinyiona. Kana bhaibheri charo rinotaura kuti ngozi inofanirwa kuti iripwe. Imusha musikuda kumboripa ndicho chinyi para kurundwa nengozi iyona. Musuno ngari kuti tabaro yeye murodhumo. Umwe mari inenge iri kufuta muhomwe. Mari kanga yamo muhomwe umbotera mirombo ite munhu kwaye. Mari kanga yakupera kwatanga futa. Ndiri mukaise zvinhu zvenyane kwapangira. Ini pane pasona sori tama. Kuti pa mukoma akaura yemi. Inda ndikamuzvizwaona. Handi ndadaro. Chizvitsvagai zvatosvika mudzedzangu ndadaro muzvitsvagi. Akaura ayi kuti kwese atamuzvizwa. Imimi zvandiri kuda nhekwapangira. Tsvagai mari. Mazizwa era nhekwapangira. Dererai. Tsvagai mari inokwana kuita 250. Ndeka doko. Ndode kuti mufambire muzwe kuti baba yanyu akauraya munhu here ndokunobuda zvese. Apenoti watauraya kuti azakauraya baba munini akauraya munhu handiziti munhu rume here kana munhu. Munhu pamusoro ndati unongane umbo nezvaanonga ari kuziva munhu rume here kana kuti munhu. Asi imwe mise muri kuramba mwakapa vhara. Aiwa tinotoziva zvekuti pakaurawa zvawakataura watisi kuramba. Chimira wachizwa. Unoziziva kuti vana vako ivo vakati baba tine zvetiri kuona ngatifambe ukaramba ivo vana vanoti chii? Anoti uri muroyi. Ndati titotaure reality. Chokwadi cheche. Saka kuti usazi uri muroyi unoita sei? Unofamba. Unotofamba but musha wacho wanga akati mapfaranzanza. Kuti ari kwawo ndiri zvainodetsa. Itai kuti vanhu vekwapangira. Muri kuzwa here zvedu Tamari waende Bingachi yagara pandipedze naye. Tamari. Ndau yagara pachipedza naye. Vangarudisa nyaya dzangu panapa. Maisha yamusoro mune chemunotaura here ranonga makasimudza moko ndibva ndavhara. Ndotaura chishoma. Ndaindoda kuti isusu tichikura taitaurirwa kuzi benzi harinyepi. Benzi kana rikataura utori nenhumbu kasakana nebenzi rikati rubara mwana mukomana it's obvious. Hakuna benzi rinonyepa. Vaifanirwa kupatika kuti kosei azonanga zita. Munhu anorwara zvinorwadzawo. One day takasakana naye asina hembe uko ku10 of Gomba Kombo. Tikasaziya kuti munhu chinotadze kuti arwadziwewo kuti chii chiri kuitika pamwana uchini. Kana vasina kuuraya ngavaiti ngavafambe aende kuonekwa kuti vakachena here vanhu ava. Ndetarisire kuti mataura zvendinazo mugwara chaizvo. Tamari ndakudzosera apa. Chandiri kuda ndoda kuti mudzoke mudare mangu muno musi wa8. Alright. Mwine papa ine mari inokwana $200, $250 yedare. Ndaise dare bange kuti mufambe. Semhuri handina sendi renyu randiri kuda. Chandiri ndoda kuti imwe mufambe muone zviri kushupa pamusoro pako iwewe. Zvinowa zviri izvo zvinenge zvichinetsawo mhuri. Zviri mazviwana zviri kunetsa izvozvo. Mouya monditaurira totangira ipapo tikadzise takadai togadzisa takadai tosvika pechinozvipedzera zvapera. Nedzimwe dzengwa zviri kunetsa apa isiri ngozi. Vamwe musha wenyu kubva kare nekare waibika basa kwavamkombo ndandosipika ndiona madoro emamisha kana rakanga risingachabikwi zvinokwanisa kukonzeresa urwere mumusha muno. Urikuseka nditaura nemwe. Ndio uri kutaura. Mazizwa zvendataura here? Zvendataura mazizwa? Ndati pendapesero taura kuti asaba zvichatinetsei ndati pendapesero taura kuti mapedzesero akupa kuti edo muna musi wa8 handizvo ne 200 ndati pamwe aisiri ngozi rinetsa pane munhu. Nedzimwe dzengwa pamwe musha mwenyu mwabikwa madoro kare nemakare.
kana mukange makupesanisa chanhu chemaita kare nekare kachimwe chachinoende kokonzeresa urwere mumusha munozviziva here izvizvi zvinoitika asi mukaende kochitsvaga mukachona mukachigadzirisa zvinhu zvinoenda kuita zvakanaka mumusha mwenyu saka ndiri kuti nditsvagire 250 yemunobatana semhuri handina kuti 250 ba tsvagai 250 yenyu imimi vanhu vokwapangira munondoti unembichana munobuda pamutora nakokasi mwete kadumba kenyu toita mari musi wa8 mouya nemari iyoyo ndokupai zuva rekuti mufambe muzukuru musamusiya pasi mouya naye pano zvichawabuda kuti musharukwa wakauraya munhu kana kuti haana zvichawabuda kana uyu aine zvake zvaakazviitira ega mukukura kwake nemukurarama mukuroorwa kwese kwaita kana aine mhosva dzakapara dziri mukonzeresa zvinobuda itai kuti zvikujekerei pamberi pemhuri yese yekwapangira zvisava zvine dambudziko ba zvese tasirwa chakanyiwa asi mari yacho mari ndiye tisina 250 panesa kuno wanda anhu uraya asi mari inonetsa saka ndokuendesa yangu mberi apera mutombo zvawaida ndititaurai zvekuti kana musina ndoendesa mberi nyaya yenyu ibve mumaoko mangu uye handine simba pe munoenda mberi nomutakura nemotikari yangu kana sina mari isusu hatisi kuramba changamiro asi nyaya yekuti mari inochitsvakwa kuti madhezi ari apa kuti inozobuda zvitonga kuramba kana kushoreka zvinozitonga kana kushoreka kana tikati izvezvo orangani 1 2 3 4 5 divided by 50 mari $50 ndakandogara taikumbirawo kada kuti zvausingagone kuenda rikana kune mapostori asikadi mari bhozi amwe acho arapa haashandi mari apana tosvika musi wa8 uya pamwe $20 ndiwo wabudisa wega vanhu vanotaura izvozvo vanhu vanenge vauya vaine peshe pawakabata headman taona apa toita sei nekuti iyo zviri mukati hamuna kuhora kumapostori kwasho munotenderera mune ndoti mukwire mabhazi moda kukwira nei munofamba netsoka rekuende bosha kana kuenda kwarusapi kuchipurisa kunozi complain after duty mwandituma kuti ndosunge musungu wandatadza kumusunga ndiri kumbirawo manpower zvichifanana neizvozvizvi mwakatiti ma250 taashayiwa taona mari yakati totangira ipapo kuenda mberi nomukabva mwati hamuna zviri kurota musida kuti zvinhu zvigadzirisike ba pagadzirisei zvisiri zvemari hazvo dai kuti mari pane mwedzi ndangaripo murongwa mongoni vanhu vakapangira pane nyaya dzakawandisa dzoda kuitwa panapa manzwa muri kutaura ka imi mutokoshesa dzimwe nzendo idzodzo dzimwe pakati penyu ari kurwara sei musiri mumbobatikana naye kana imimwe musina katurike nyaya ingoripo bedzi ngekuti zvataurwa namambo zvatopera nyaya iripo ngekuti endai motsvaga padiki pamawana mudzokere pano yenyu nzendo yazokosha kudarika urwere huruzvizwa imimi itai kuti musi wa8 vanapangira ndiri kudai pana pane mari kana mukakundikana musi wa8 nyaya yenyu ndinetarisire kuti ndinokwanisa kubatsira ichiita zvakanaka kana mukakundikana pamusi wa8 zvinenge zviri kurova kuti nyaya yenyu inenge ndakuendesa mberi kuendesa mberi handi kuti ndiri kundikana kuigadzirisa asi nenge ndiri kuona kuti muri kundizvidza asi mberi muchaosafa maexpenses akakura zvindatokwedza kukuitira yako mberi uko muri angani muri 5 kapo umwe naumwe panenge pane 1.5 apo i300 zvendiri kumutaurira panapa bvunza yamwe akabveya weyoteerera dzamwe panapa kuzoti yenye transport yekuendeko yeyo munoita 3 months 4 months muchiende nyanyi isati yatongwa vairi mukhiwi saka ndidi kupinzai pachikamu chinenge chakaita saichocho ndoda kuti ndikurerutsire tifambe zvakanaka saka ndati mukakwanisa kunditeerera endai munotsvaga mari endataura mouya muine pemakabata totangira ipapo kuenda mberi munozondizwisisawo handisi kumanikidza handisi kunyengerera kuya kwenyu pamusi wa8 kusaya kwenyu musi wa8 ndopenenge ichitangiriwa ipapo kuite mazanangu chitosangana musi wa8 asi kana paine unetwiwa twake twainatwo endombotwivharira mari munhu unge anga akajeka kusvika pamusi wa8 ndikandozwa kuti hei zvaanosomboita zvezvi ndakutumirai futi samoni handidi ndimtumire samoni ba une chikwambo chake ngaambochitaurira kuti chimboteramira nyaya iri kumatare une urombwa hwake ngaambouteраmirisa kuti nyaya iri kumatare ngaavharire mubhasikiti kusvikira nyaya yapera tozonochishanisa futi chii hapana ndati une mhosva dzake baba wasi une mhosva dzake ngoya uri apo
uyu ndiye wazivi wakambotitendera musoro but iye wacho uri kuramba but inini wacho pacha zvangu ndotozviona ndosikana ndikatozviona hakusi kuda kwako kuitika kwezvakaita. That is not your problem. Zvakatikana kusada ukaona problem yekuti baba ako akafanira kuzvisunga iwoyo wakazvitsvaga here ukazoti baba akazvisunga nemhosva iyi uri kuona Mwari tokuprofita. Baba ako iwe wakambozvitsvaga here kuti baba angu afa azvisunga nei? Hauna. Iwe papo pori urufunga kuti wakati hwere kuti pane problem iripo. Kuti wakati hwe. Iwe panyama yako unozoona kuti wakati hwe. Kunyangwe kana kusimba kwenyama chako unasozoti hapa ndakasimba. Asi anhu anotaura kuti mwiri wako rudzikira. Apapona kwenyu. Asi chendinokumbirisa ngechekuti pamunenge muri kutsvaga nyaya idzodzi dzatamare nababa wachawa inga wachitsvaga kuti zvababa wako ukatoona patoita munhu unofanira kuzvisunga mushamwenyi pano mwero wakambofanira kuzvisunga kuti kutanga takafirwa nevakadzi nokurwara uripo wakambozvisunga futi mukumakavhaka mwero urikuona manje maelements acho masudden death akadarewo nawo haana kunaka barunete zikungozi mumusha musanyo mutarisa chine ziso rinorwadza baanoita vachangame se handina ngiso vanondoita zvavo chavo ntoine chinotondichengeta hana zvanondita ba imi mushamunoende kuita ngechekoti siyanai nenyaya yekuti muitirane magirages nenyaya yekuwengana hondo yakadai inoda kuti mubatsirane tsvagai zvinenge zviri kunesa ukaona munhu achifanira kuzvisunga munhu achifanira kunwa poison imhepo yataa kutotenderera mumusha munoita sekunga mawaraidzika mozwa zvoti umwe wazvisunga umwe wazvibaya nebanga umwe wazodai hazvipi chimiro chakanaka ba vamwe vanhu vanorwadziwa nekupauka kunoita dzinza rao kuti hama yangu yafa vamwe vanhu munototi watofa tatopaura bhodha namba yaite shoma mumba musadaro dzamisai pfungwa dzenyu zvinhu zvifambe zvakanaka ngationane pamusi wa8 ne250 ndataura napangeri panyaya yapasekererwani tinozosekererana musi wekupendera kuti nyaya yapera toite mabiko nekumwa tichiita sei zvinhu zvinenge zvarerwa sununguka henyu anapangira ndosangana musi wa8